theme: incarceration, rehabilitation, and reintegration. We have, as of today, 115 authors as inmates and 103 officers. It's very unfortunate that that book, you won't find it anywhere. That book is what you are seeing here right now. At Hurungwe prison, we don't do different things, but we do things differently. As of today, I would want to welcome you as our editor. And behind me here is some of the authors of the book Hurungwe. Let me introduce you to my first presenter, who is going to present on what they are doing here. I am the head of the technical department, and I work with the team. As I was saying, the team comprises of 115 inmates and 103 officers. Madam, let me introduce you to Ephraim. He is going to tell you how we do things here, and he has co-presenters. They are going all to tell you what we do at Hurungwe. Ephraim mandizadza ndozita rangu. Makadii inokutendai nokuti kuta kwamatita. Ndakabva nokusenderawo. Kwandakaita motor mechanics class 3. Ndakabudirira pazvidzidzo zvacho zvese, theory nepractical. Kureva kuti ndaane chitupa ndinozvitenda izvozvo. Uyezve ndinotenda kuintroducwa kwakaitwa correctional service. Nokuti ndiri panze handinombobvira ndakaita chimakanika asi ndakatozviitira muno mujeri. Saka ndinotenda naizvozvo. Ndakukwanisa kuenda kunozvimirira panze kunoita mabasa emaoko ndichigadzira moto. Asi handigoni kuti ndiende mberi kuno kugadzira. Nechikonzero chekuti ndiye ndichiita masipana ekukumbira. Saka ndokumbirawo tools box yekuti ndonoshandisa ndive makanika akakwana. Ndabva ikoko ndakabva ndauya pano paHurungwe Farm Prison pandimire nhasi. Ndine chitupa changu ichocho ndakabva ndaenda ku workshop farms kumatractor. Tiri kwekoko toita mabasa akasiyana siyana. Kusevza matractor, maromu, maboom spray nezvimwe zvakangodaro. Nokubvisa engine yepivot neyemadrip kana kwanaya nokuzodzidzorera kana kusingachanayi saizvozvo. Takabva taita land preparation. Takabva tatanga nokudiridza munda wedu kuti papfave. Zvinova ndizvo zvakaita kuti kurimika kuite easy. Tapedza kurima takabva tashandisa raw mark, fixed raw mark. Nechikonzero chekuti planta yedu yakafa. Vakauya kazodyara mama inmates. Vapedza kudyara takazouya zuva rakazotevera racho tiine boom spray. Mushure mokunge tadiridza mvura kuti mbeu dzimere, takazviitira kuti pakuzoshandisa mushonga wataida kushandisa kuti uve effective kwaitodiwa pasi pari panyoro. Nokudaro takabhuma tichishandisa mushonga unonzi metalacla. Takaushandisa nechikonzero chekuti taida kuuraya mhodzi dzese dzesora dzisati ramera kuti rirege kuzomerazve. Tapedza takagara kusvikira chibage chedu chasvika mumadhumu. Ndobva tikazopinda nevhaikoni kumwaya fertilizer yetopu iye kurijusa labor, sekuti vazhinji vedu vanga vari busy kudyara, kuenderera mberi nokudyara. Takashandisa vhaikoni yatinonwaisa wheat nechikonzero chekuti ino broadcaster fertilizer. Hapana painosiya pokuti apa pane inoenda shoma apa yakati wandei asi zvinenge zviri zvakangofanana. Zvosaka takaishandisa. Takazomirira kuzotopa zvekare chakutobuda muchekechera. Asi hatisiri takazopinda, kwakazopinda mama inmates vachishandisa manual
vachiisa nemaoko nechikonzero chekuti tractor yedu yanga isingachapindi. Ndotenda prison ine yeHurungwe nekuti pari zvino ndaakugona kudriva tractor chero kusenzesa machine ino hako netractor kureva kuti pandichabuda ndichanotora driver's license kuti chitupa changu chehumakanika chivandudzike. Ndadzidza zvakawanda pano nechikonzero chekuti zvimwe zvacho zvandadzidza ndezvekuti unofanira kudyara mbeu yakasiyana nedzevamwe. Ndo zvandichanoita ndabuda panze, ndichanodyara mbeu dzakasiyana nevamwe. Sei mbeu yandinayo 727 inodhrowa attention yevanhu. Chero ukaikanda pasi munhu akadarika anosvika achinhonga oda kuziva kuti chibage chakarimwa kupi chakarimwa nani. Pano tinorima garden. Ndadzidza zvekare kuti pakurima unofanira kuita munhu wokutanga kurima. Vamwe vese vari busy kumhanyidzana nokukohwa, iwe unotenga watesa miriwo yako, madomasi yako nezvimwe zvese zvingadiwa kuiswa mugarden. Nechikonzero chekuti zvinhu zvako zvinenge zviri pademand. Izvi ndakazviona pano nechikonzero chekuti patakarima maonyeni nemakabeji nemadomasi pauya mota dzakawanda dzichizohodha kureva kuti kwavanga vari kwakusina tisita tiriwo kutanga kurima. Ndo zvandida kunoitawo panze. Ende ndadzidza zvekare kuti ndikange ndaenda panze, ndichisvika panze ndinonorima sekutaura kwandaita, asi marimiro andichanoita ndeyekuti vanhu pavanenge vakumhanyidzana vapedza zvekukohwa vada kumhanyidzana kuti iko zvino vakuda kurima, vada kuita zvegarden. Ini zvangu zvinenge zvatopera nechekare. Ndofanira kurima mbeu dzakasiyana nedzimwe sekutaura kwandamboita pakutanga. Ndobva ndaisawo mapotatoes nemabutternut kureva kuti mbeu dzangu dzoramba dziri pademand nguva nenguva. Izvi ndizvo zvandanga kuchengeterai pazuva ranhasi. Ndatenda. That is 1,729 hectares inside. I think I forgot to tell you that the farm is the largest in the Zimbabwe citizen collecting service in terms of arable land. We have 1,000 hectares. That is arable. Our book is not in pages, but it's in hectares. The second presenter is Kichima. He's going to take you on the second chapter. Mr. Kichima, over to you. Magadi yenyu magadi yenyu magaditari. Zita rangu ndinonzi Beze Kichima. Ndobva paRusape pakananza. Ndakatongwa 12 years. Kureva kuti ndakatangira kuChikurupi maximum prison. Ndabva paChikurupi maximum prison nda transferiwa. Ndakaendeswa paHarare Central prison. Ndaendeswa paHarare Central prison. Ndakasanganawo neweCenturion Empire wakandidzidzisa kugadzira madetergents. Madetergents aya anosanganisira safe, madishwasher, matoilet cleaner, macar cleaner. Saka ndinotenda weprison wakabatana neweCenturion Empire wakandiita kuti ndiwane tsamba yekugona kugadzira madetergents iyayo. Ndagara paHarare Central ipapo ndakatransferiwa ndikauya kuno kuHurungwe. Pano paHurungwe farm prison ndakasvika musi wa18 October 2020 iro gore rapera. Ndasvika ndakaona wematractor wari pakati pekudhiska minda yese. Inini ndakazoiswa kulens sezvo pano pajeri tinoiswa muzvikwata. Vamwe vanenge vari welens kureva kuti ndiwo vanenge vachishandisa muminda iyoyi. Vamwe ndevematractor kureva kuti ndiwo vanenge vachigadzira nekusevhisa matractor edu kusanganisira iyo pivot yamauya anoona pano. Vamwe vedu vanenge vachienda kugarden, asi ndakanga ndiri kulens. Saka takazouya kuno kumunda. Tasvika kuno kumunda nekuti tisina planda pano paHurungwe farm prison. Takasvika kumunda tikasarudzana tikaisana muzvikwata zvitatu kureva kuti vamwe vedu vakanga vari mberi vachiisa fertilizer compound D.
pakanga pamakwa nefixed marker neumwe wangu abva kutaura wandatsikawo. Taiisa fertilizer nemaoko, kureva kuti taiisa nemaoko tichidira muraini, kureva kuti taiisa 6 to 10 maplant station. In row spacing yedu taishandisa 15 to 20 centimeters. Wamwe wedu waisa fertilizer, wamwe wachiisa wachidonhedza mbeu, wamwe wachishandisa mapadza pakufushira. Mbeu yatakarima panapa ESC 727, wamwe vanoiti nzou. Mbeu iyi takaiwana kubva kuSitco. Tapedza kukanda mbeu, kuisa fertilizer nekufushira zvese, wematrakta waya mumwe wedu abva kutaura panapa ndiwo wakauya wakadiridzira kuti panyatsotota mbeu yedu ikwanise kumera. Wadiridzira kudaro, wakauya zvakare iwo wematrakta zvakare wakaisa mishonga yesora iyayi, nekuti pano isati sakura tinoshandisa mishonga iyoyi. Saka muri kuona takatosimba sezvatiri wadira mishonga iyoyo, mbeu yedu yakatanga kumera. Yamera mbeu yakakura ikasvika mumabvi. Iwo wematrakta zvakare ndiwo wakauya futi wakasvika wakaisa futi fertilizer wachifamba netrakta. Mbeu yedu yakaramba ichienderera mberi ichingokura. Yakura kusvika pakuti yanga yakutanga kuisa zvakare ikubuda muchekechera, kureva kuti kutumbuka kana tiri kwedu kumaungo. Isusu weLens ndo patakauya tikasvika tikaisa fertilizer nemaoko. Taiisa fertilizer padzinde tichidonhedzera tiri pasungwa saizvozvi. Taitarisisa isusu, ndofunga mukanditarira muri kuona ndiri stage. Yellow iwa muri kuona uyu anoreva kuti ndiri stage, kureva kuti tinenge tichibatsirana kuforoma vamwe vasungwa, tichibatsirana naiwo ana sekuru iwawo. Saka tinenge tichitarisisa kuti wari kuisa here fertilizer inoenderana nembeu. Wasikaiti kuti fertilizer izogumisire ivhu redu raacidic rinenge raakuvawa nekuti fertilizer inenge yawandisa. Takadonhedzera fertilizer, takaisa 3.5 bags. Avo vakanga vamboisa neVicon 3.5 bags, kureva kuti pahectare tinenge tichiisa 7 bags. Saka takadzisplita, ndosaka ndati wakamboisa 3.5 bags pahectare. Isusu tikauya tikaisa futi another 3.5 bags, kureva kuti dzakabva dzaita 70 bags per hectare. Tadaro muchekechera wakanyatsobuda nekuti tanga taisa fertilizer yedu. Fertilizer yatakashandisa panapa iurea. Ino hudyi hwembeu hwakawanda kudarika ammonium nitrate. Saka isu takasarudza kuti tishandise urea nekuti taida goho rakawanda. Muchekechera yakabuda, mbeu dzedu dzikaita vana wakasimba chaizvo. Sekuona kwamuri kuita mbeu yandakabata mumaoko iyi. Chibage chedu chakaoma, ana sekuru vedu chimwe vachitemhera tichibikawo, ndosaka muri kuona haisichari 15 to 20 centimeters, nekuti taibvisawo pamwe pacho tichidyawo isusu pano sevasungwa, sezvo tiri tinochirima chibage chacho. Ndinotenda weprison. Tadaro chaoma, tisu zvakare tinozouya tochitema, tochiisa mastak seiyo iri pamashure penyu iyo mukacheuka munoiona. Ndo mastak atinozoisa chonyatsooma, chanyatsooma, tozouya zvakare tofurura nemaoko nekuti pano hatina harvest. Saka tinotofurura nemaoko edu. Saka dai tichipumbirawo dai zvaibvira tawana harvester, basa rirambe riri shoma, tikwanisewo kana kurima garden panguva dzatinenge tichifurura magero. Pano paHurungwe Farm Prison ndakasvika ndiri munhu aigadzira madetergents, asi ndakati
pano hapana pandiri kukwanisa kunge ndichigadzira madetergents. Kureva kuti ndakutojoinawo wari kurima, saka ndakatanga kudzidzira kurima icho chibage ichochi. Kureva kuti ndikanga ndabuda panze ndakukwanisa kunorima chibage ichi. Pandinoenda bva kumunda ndakazorora hangu pamba nemhuri yangu togadzira madetergents edu, tokwanisa kuwana mari inoriritira mhuri yangu pamwe chete nekutenga kana zvekudzoka mumunda zvakare. Saka ipapo ndinokumbirawo ndikwanise kuzobatsirwawo nemunda wekuti ndikwanise kuwana pekuzorima nezvekushandisa zvacho, ndikwanise kuva murimi anokwanisa kunge achiburitsa goho rinenge richifidha nyika yedu yeno. Nyika yedu idzokere zvakare pa the food basket of Africa. Pano paHurungwe ndakaona kuti chibage chinorimwa pano handisu chete tinongoti chidya, nekuti ndakaona motikari dzekukaroi dzinouya dzichitora chibage pano dzichienda nacho. Kureva tiri kufidhawo kuno mukaroi. Vekuchinhoi vanouya vachitora chibage panapo vachienda nacho ikoko. Kureva tiri kufidha zvakare vekuchinhoi. Iyi Marsh West. Ndakaona zvakare vekukadoma, ndikaona vekuhwawa, ndikaona vekukami. Iyi yamatebhererendi yandakutaura iyi. Kureva kuti takukwanisa kutofidha nyika yese pano paHurungwe Farm Prison. Saka tiomberere mumaoko kuti tigona kuuya muno mutorongo hakusi kupera kweupenyu, asi kuti chandakaurira munomu kutodzidza mararamiro andinofanira kuita akanaka, nekuti ndairarama ndichiita zvinosungisa zvandakaita ndikauya muno. Saka ndakadzidza kuti ndikandabuda panze ndirege kunopara mhosva, ndikwanise kutsvaga zvinondiita kuti ndiraramise inini pamwe chete nemhuri yangu, nyikawo ichibudirira, sezvo muri kungoona nyika yedu iri kuda mainvestors. Saka ini ndikabuda ndikakwanisa kurima, ndinokwanisa kusimudzirawo mureza wenyika yangu, ndikakwanisawo kuverengwa. Kana imi mukazondiona kwamuchandiona muchange muchitaura kuti takambomboona kuHurungwe Farm Prison. Ndotenda ndozvandandini. Madam, as I was saying, we have 1,700. Mnigama lami nguThulani Ndlovu, ngabotshelwa eKadoma 2019, ngahlala 6 months, ngazobuya lapha eHurungwe last year ngo-14 May, ngabuya lapha ngafika abantu bevuna lapha ngesikhathi sona lesi, ngavuna ngaqeda, kwasekusenziwa ama-preparations okulima njengoba kade besitsho abafana bama-tractor besithi sadiska, insimu yadiskwa yamakwa amalayini la esiwabonayo singakhangela ngama-1 meter apart. Asi inhlanyelo yethu nxa sesiyihlanyela eyabe ngama-15 centimeters to 20 centimeters ama-spacing yethu. Inhlanyelo engiyiphetheyo esikimi kuyo lapha yi-727 acid crop inzowu, yonke le eliyikhangeleyo yi-727. So mina into engayifundayo lapha, ngafunda ukuthi ukuhlanyela umumbu akumelanga uzinike ilabor, kumele uzinike ukuthi ukuphosa inhlanyelo phansi sengivunile. Why inhlanyelo leyi inje ithe ihlanyelwa abathelelayo abama-tractor laba babuya bavisa i-pivot. Lapha sile pivot lapha ethelelayo, lapha siku-irrigation, sile irrigation lapha. Insimu yethu leyi isilinganiso sayo i-8 hectares esimi kuyo lapha. Kodwa lapha engimi khona kathesi ngikhuluma ngiku-727 yomumbu. Umumbu lowo usuhlanyelwe wamila, babathelela wamila, usufike ku-5 leaves to 6 leaves. Babuya njalo le Vicon abayithi nge-Vicon ngesikhiwa, okudonswa ngetractor, kubuye kufakwe kuspray, kuphonga ukuphithiza i-fertilizer indawo yonke, yikho kwabuyayo. Sekunjalo abama-herbicide futhi begijima eceleni ukuthi utshani ukhula lungadli umumbu, ukuthi umumbu nxa unje kungaba lotshani kawukhuli, uyala lokhe uphansi. So babuya bafaka futhi ama-herbicide basprayer. Umumbu lo uthe usugijimile wagijima ususiyafaka ingqamu, ngesindebele sithi ingqamu, ususiyachakaza. Itractor iyabe ingasakwanisi ukuthi ibuye le Vicon liyana
ingene futhi yalisibulala umumbu. Saka besebuya igenge yabuya eyabanye abanjengami abagqoke ezimhlophe lezi bebuye lapha bebuye bengene la silokhulu usebenza la umlimisi wethu ubaba uMasocha lo baba uSawaya lo baba uMasara bayabuya lapha ifertilizer ethi ngabuya le tractor lapha kumbe iroli liyane lapha ibuye iyehlise la ibe bebe sebethatha 150 kg ukhulu wethu afake esandleni ethi uyayibona ifertilizer le kumele ikhave ama plants kumbe ayi5 kumbe 6 so wena uzageja ukuthi a5 kumbe 6 so uyabusupasili idemo su right so into engayifundayo la ukusuka khonapho safaka ifertilizer saqeda lamhlanje umumbu lo wakhula wathelelwa izulu lalisina futhi esayidini umumbu wakhula wafika lapha inhlanyelo nale ngimi kuyo iyona le ngiyibambileyo ukuthi khonapha ngajikijila umuntu nje oyedwa uyawala umapholisa ngambopha la umumbu engikhuluma ngawo iyona so kunjalo kunje mina engakufundayo la ngafunda ukuthi ihectare engangiyilima ngiphandle ngangilima zwami ngilenkomo ngilomfazi abantwana labanye nje abangani bengincedisa but ku hectare ngangikwanisa ukuthola inqola kumbe ezi2 kumbe 1.5 but so far ngokubuya engakwenzayo ecollege lapho sengikwanisa ukuthi ihectare yakwanisa ukunginika kumbe 6 tons to 10 tons kusiya ngokuthi ngilime ivariety iphi so ngiyalibonga Prisons ngibonga ubaba uChihovu le team yakhe asebenza layo ngokungithatha yangifaka endaweni empilweni engcono ngokuba mina ngangifanana lezivi ezilahliweyo utshani obulahliweyo but so far ngizinga ukuthi sengingumrakwani why sengiyi-rich baka sengikwanisa ukulima umuntu lapha kulama projects amaningi ayenziwayo eHurungwe Farm Prison la kuyalinywa izingadi kuyafuywa ingulube kulenkomo kuyenzwa imisebenzi eshiyeneyo yezandla kulababazayo ukuhlabela cha kuzoba la rehab esifundisa ubuntu kuba ngumuntu ebantwini ngokunye engakufundayo futhi lapho so lapho uyakhetha wena okufisayo ukuthi amalanga akho uphakathi kwejele esiyaphela uzabutholeni ukuthi ubuyele ku society so mina ngathi mina hayi okubhalwe khona ZPCS hayi mina ngathi uphile wana ngakhipha ngathi Zimbabwe College Correctional Service why because sengikwazi ukuthi kule city corp enika abantu inhlanyelo for free uyesebenza ulimi khathe sengikwanisa ukulima so isicelo sami city corp ngiyazi ukuthi ukhona namhla lapha isikhalazo sami ngesokuthi ngicela ipocket nje elilodwa ngiphuma lapha kathesi ngesikhathi esincane city corp ngokuthi abajabulayo abagida amakitari ngare badle wena city corp abalwayo basuthi wena city corp abahlabelayo basuthi wena city corp abaku WhatsApp kathesi so basuthi wena city corp so city corp uyinqaba so ngiyakuthemba city corp ngicela lami ngiphuma phandle indaba lesimi kuyo namhla kuHurungwe Farm Prison bengicelisa lami kondlovu abantu bezobuthana njengalokho sengiqedile ijele lami ngiyakubonga Prison ngokungifundisa impilo entsha kuba ngumuntu ebantwini ngiyabonga inkosi lesizwe General ma'am, allow me with your permission ma'am value teaching nakwanza kuvida into nephinde boss Is that about
asi process yatoshanda naye muno inoita kuti iye abetsere community, iye awane zvinhu zvoita kuti zvindomubetsera mberi. Saka ndokumbirawo madam mupinde muuye mukomana uyu svika apa Duzeni. Ndakasungwa 2018 ndikatonga 4 years saka ndachipika 2.8 ndakauya panapa muna October last year. Basa redu kuno kundere kuri magarden ramuri kuona ndo randakadzidziswa kuno ende ndakurigona right. Kana chiri magarden redu tinodhiska netractor kana kurima nemombe kana nemapadza tounganidza uswa hwedu kunze kwemunda uyu. Uswa uyu tinozoshandisa kugadzira manyowa. Organic manure yakanakira kuti inoproduce muriwo wakanaka wamuri kuona. Muriwo uyu 1 hauna zvirwere, 2 unenge usingawavi. Neti yedu yatakaisa panapa pa iyi inonzi English giant red. Kana takuidyara isusu tinospesa ma 30 cm nokuda kuti kana yaita mashizha inoita 6 weeks irapo. Kana yansokura inoita mashizha anoreba 30 cm to 45 cm right. Asi kana tichiisa pa seed bed tinoita 3 weeks iri pa seed bed. Rechi 4 racho tine hadena. Saka manyowa edu kana achinge aita panigirikina tinatora togadzira maseed bed. Iyi maseed bed takaisa apa. Asi tine mamwe ari kuzasi uko kushed uko akawanda ariko. Atinoda kuzoisa paland yese apa. Seed bed yedu kana tiigadzira tinotora manyowa ayo toisa museed bed. Taisa museed bed muya totora D fertilizer 1 cup somwayachi mubed redu todhiga nebadza tosanganisa zosangana zvasangana kudaro tolevhura todiridza. Kana tadiridza tinobva tatora mushonga unonzi lambda todrega kuitira kuti mbeu yedu isarumwe nemakatworms plus mujuru zvimwe zvinowanika zvinoafekta mbeu yedu. Tapedza kudaro totala malines across bed redu reseed bed riyari ma 15 cm. Taspesa ma 15 cm totora mbeu yedu totanga kudonhedza 1 nekuti hatidi kuti ibude yakabatana. Ikabuda yakabatana gundi racho rinenge risina kusimba right. Tozotora jecha tovhara mbeu yedu iya. Tapedza kuvhara mbeu yedu iya tinotora huswa huriko kuseed bed riri kuzasi uko tovhara mbeu yedu for 4 or 5 days tichidiridza every day. Tatinoivharira ndechekuti inodziyirwa. Kana ichinge yadziyirwa inokasika kuita kuputika kumera. Kana yamera tobvisa huswa toisa paside togara 3 or 4 days totora mushonga unonzi asphate kana kuti shockwave kana kuti unonzi bullet watinoshandisa ipapo ndokudzinga tupukanana twese kuti mashizha aya asarumwe netupukanana. Kana kuti totora umwe unonzi mangosave uyu ndewo mafungicide zvirwere zvemafungicide zvinowanika mumuriwo tosprayachi muriwo wedu toudiridza every day. Pa 3 weeks tikaona kuti muriwo wedu waita level yatiri kuda kuti wakusvika pakuti akudyara totanga kuhadhena. Tinohadhena isusu for 5 days to 7 days tichihadhena toona kuti mbeu yedu yasimba. Chatinoihadhenera ndechekuti isusu panguva yatinechihadhena tinechidiridza mabhedhi edu aya tinenge tafana kugadzira. Chatinoihadhenera ndechekuti tinechiitira kuti isusu patinoijaire kushaya mvura kuitira kuti patinozoibvisa paseed bed tichiisa pamabhedhi panapa nyangwe ikasikoshaya mvura paseed bed panapa inenge yakajaira kushaya mvura haizofa. Patinenge tatiridza mabhedhi apa patinoihadhena tichibvisa kuti apa tikaisa panapa pamabhedhi ari manyoro nenyota yayo inongosvika ichisikobata right. Kupedza kudaro tasima muriwo wedu uya totanga kuspray every after 1 week. After 6 weeks muriwo wedu tinenge takuudya. Muriwo uyu hatiudye tega panapa wozisipiri wachona tinotopa majera akawanda anouya achitora muriwo panapa akatikomberedza anouya akawanda achitora muriwo panapa. Tobva uri ndo cabbage redu iri. Cabbage redu iri rinonziro Fabiola hybrid isweet cabbage 25 kg 1. Saka tinosipesa kuti rikabumba rikauya irow yapo panapa patinodiridza manje apa toshandisa drip iyi tinoivhurira 1 hour maxen 1 hour manheru topedza 5 kana 6 days kana 1 week tisingadiridze tichiona kuti unyoro hurapa unenge wakamira sei. Because drip iyi inodonhedza mvura neapa pa 1 hour inenge yadonhedza 2 liters ipapa apa nemadonhedza 2 liters. Saka tinechiti panguva yatinoita kudiridza kuno tikambotora mazuva tochinja todiridza drip redu iri kana taakuridiridza manje
imwe yatovhura apa. Sorry, tokumbira kuti mede mapfuri unozvabaura. This ground irape kana tichidyara onion tinongodyara midzi chete, hativhare bulb, because tikavhara bulb harizonyatsokura, bulb rinokurira kunze. Saka muriwo in 6 weeks tinoita kuucha. Toita space yese irape ndoyatiri kugadzira. Space yese irape ndoyatiri kuprepare kuti tiise seed yedu iri pazasi pane shade apo, pane seed yakawandisa stereo. Kuita space yekuti tidzise munda apo, because hazvichatodiridzwi izvozvi. Zvatosara nekuona almost 1 week kutodzisa apa 3 mabhedha. Aya ari apa 6 ndespinach aya. Aya ari uko inonzi petrol rosa, matomatoes, pane 6,000 plants. Mungaridza kuti zita renyu munoitwa ndiwezve muMashwesi Province munoshanda sana? Ndinoitwa Superintendent Ndemera, ndiri Provincial Farm Manager kuMashwesi Province. Mungambotidza here maactivities amuri kuita muno muprovince menyu kuti akamira sei, particularly pano paHurungwe President? Tiri kusanganisa maprojects akafanana nekurima macrops nekuchengeta zvipfuwo zvakafanana nemombe nenguruve, kurima tobacco, small grains, uye nerehabilitation activities kwasungwa vedu akafanana kuimba nekuridza magitari. Pana paproduction yenyu makatarisira yakamira sei paHurungwe President? PaHurungwe President tiri kufungidzira kuti tingangowana 6 tons per hectare kuchibage chedu. Kufodya yedu tinogona kuwana, tiri kutarisira kuwana 2,000 kgs per hectare, tanga takarima 4 hectares. Kuma small grains, particularly sugar beans, tiri kutarisira 2 tons per hectare. Kusorghum tiri kutarisirawo zvekare 3 tons per hectare. Ndingati hapi mamwe challenges amakatarisana nawo this farming season? Tingangoti inadequate funding in terms of mechanization side. Ku-mechanization side tanga tisina equipment yakakwana kubvira kuma-tractors ne-equipment yacho, uye mbeu yedu yakanonoka kusvika kubva kucommand. Mungambotidza here kana kuti ndeipi Hurungwe Farm President ine potential yekuita sei ikaona zvinhu zvakadai zvakakwana? Hurungwe Present Farm iri under region 2B ine potential yekufeed the whole country in terms of under the present service. Ikakwanisa kuwana machinery yakakwana, so kuti tine around 1,000 hectares arable land inogona kushandiswa kurima. Tine demu riri underutilized nesu, because pa 1,000 hectares only 105 hectares those are under irrigation, of which tinokwanisa kuexpanda on irrigation facility, then tokwanisa kufeeda nyika yese. Tikakwanisa kumaintain 6 tons per hectare, tarima 1,000 takwanisa kufeeda nyika yese. Thank you. Takwanisa kuti tinge tichiona mbeu yatiri kuona panapa kuburikidza navakomana vedu vatatu vandinawo panapa. Ini zita rangu ndonzi Trust muzozviona, ndiri agronomist kuSeedco. Tisu vauchiki vembeu, tisakauchika mbeu yamuona iri panapa inonzi SC727. Iyi mbeu S727 imbeu ine goho guru. Kana murimi aidyara nenguva yakanaka. Kana chiti nguva yakanaka totaura kuti kudii, totaura kuti waidyara iwo tanga kupera kwaOctober kupinda muna November kusvika pakati pani paDecember. Imbeu inopa goho rinosvika kuma 14-15 tons per hectare imwe chete. Zvoshamisika kuti indakamboirima kwangu kwasani ndakuona goho iroro zvakafamba sei. Chasanangura panapa kuti chii chinenge chichaitika kuti murimi asawana goho iroro, nokuti mbeu iyi iri musaga miyama yatinotengesera varimi inenge itori negoho rayo riripo. Murimi ndiye akatongoridzikisa pasi chete, asi goho rinenge riripo. Saka muchaona kuti mbeu iyi kuti tiwane goho mukaenzasa nezvimwe mbeu muchaona kuti ine marows kana malines akawanda anosvikawo 14 to 16 marows pamuguri. Saka kuwanda kwemarows kuyakwawo ndokuwanda kwegoho.
mukazotora 1 line out of ma 14 kana 60 rows mukavereka kubva apa kusvika panapa muchaona kuti pane tsanga dzakawanda dzinosvika idzo kuma 50 ndaverenga panapa ona pane chi 50 tsanga handiti saka mukati tsanga dziya 50 handiti mukatimesa ne 14 rows toda kuti munenge mune 700 tsanga pamuguri 1 ndo panobvira goho pamuguri 1 isiri kuti pahekta vakomana munoona vakarima zvakanaka vari kuwanayo 50,000 madzinde pahekta saka tikati 50,000 madzinde pahekta mukatimesa ne 700 muchada munenge muri kuma 14 tons pahekta imwe chete vaomberere maoko vakomana 14 tons saka ipapa patopinda chikoro chokuti kana tichiripa kuti wane goho rakaona ngatijarei tine madzinde akawanda pahekta ngatifidhei mbeu yedu inge ine tsanga dzakawanda dzakadzika mukatora guri iri mukarigura so muchaona kuti tsanga idzi dzakadzika kutarirai shefu tsanga idzi dzakadzika kupinda mukati kudzika kwetsanga idzi ndokuwanda kwegoho woti ukadzitora ukadzipeta so unoona dzinonosangana ukana uchiti ukatora tsanga dzako ukadzipeta chisangana so zvorati dzakaguta dzine goho rakawanda dzine upfu mukati upfu huya ndogoho ndo 14 tons dziri kutaura panapa SC727 asi tiri kuti isusu kana murimi anonoka kudyara tati wapna pakati paDecember kusvika kuna January ngatichisandura mbeu todyara mbeu ine mwaka wakati pfupikei inenge iri shumba pane mbeu ita takauchika inonzi SC659 goho ririmo rakada kungofanana ne727 changodzika ichi mazuva okuipa asi murimi unenge wakaisa musaka ndichipedzera ndichiti isu kusidiko taita manyu kuti anzwa kufara nevazukuru vedu vatatu vari panapa vakashanda nasekuru vavo zvakanaka saka isu toda kuti pavanobuda tidakisa pledge yekuti pesi pavachabuda tinovapa mbeu mbeu yake 10 kg yake 10 kg yake 10 yake ye727 S727 yekunotangisa nani handizve saka matova nepokutangira chasara mweuzvagira uchi fertilizer asi mbeu tiri kukupai What's your comment? If the Deputy Commissioner General can get into the stage, or you will not as a name to be made. Thank you very much, madam. Thank you very much. Look at that. Let me join you. Saka toti chigure chiri long here, chiri tall here, kana chiri longest. Chiri long and tall. Oh, chiri long and tall. Yeah. Right. Sipata bidinaizi. Yeah, tikutoimpata pfungwa mumuntu kuti unokwanisa kushanda nezvinhu zviri zvakakukomberedza kuti takama up with something creativity at its best. Yes. Ndio shusha bitika.
don't see this commitment every day. Munhu amovwa from one prison to the other. Aikwanisa kungoita what the rest of the people do, zvenge zviri zviko. But he came with the skills here. This is exceptional. That's why we drove here today, because of this work that he's doing. If you check this is not a standard pocket at Shandisa. It's not Shandisa plastic, but ururudo. That means he has got personal passion about these things. We need to support him. From this prison farm, from ourselves as Nyaradzo, we are so proud of your work in Mukoma Mani. This is outstanding. We have to support this. We are moved, and that's why we are here today. So what we are going to do, because of what you showcased here, we are going to assist you with mapockets akanaka, munyatsabasarenyu zvakaita sei, zvakanaka, maseedlings amune muchida tichakupai zvekare. And we want Ukama already this prison farm to be stronger. As Nyaradzo, we are not only no. We are so passionate about trees and regreening our environment. And what he's doing, this is a good example. So well done on what you are doing. And we will assist you. Thank you very much.
correction house takasanduka ave ma correction house muzandizeze hamawe I would like to thank the Deputy Commissioner General, Ma'am Dr. Granashia Masa, the Senator Chief Chundu, Officer Commanding Commissioner Pambai, Commissioner Production, LZ Makuire, OIC Hurungwe Prison, members of the Joint Operations Command here present, the business community, members of the media who are our #1 guest today, senior officers here present, men and women of the service. Once again, good afternoon to you all. Ladies and gentlemen, on behalf of the Zimbabwe Prison and Correctional Services, Commissioner General MCN Chihovu, and indeed on my own behalf as Deputy Commissioner General Correctional Services, I'm quite pleased to be part of this important media tour. It is important in the sense that it is meant to highlight and showcase the levels of production, as we have seen, and rehabilitation activities here at this station. We come today with a learning spirit to tap into the commitments, the initiatives, and farming wisdom that this community has displayed in this agricultural season, so that other prison stations and various communities throughout the country emulate and do likewise or even more. The main agenda of today's tour is to showcase our production efforts with the view to sharing ideas and experiences with some experts amongst us, like we have witnessed Sidco, Nyarazo. They've come to as our stakeholders in an effort to scale up our production levels. This development will no doubt guarantee food security within our institutions and also contribute towards the Vision 2030
whilst not losing sight of our offender rehabilitation trust. Thus, whilst producing for self-sustenance, we have an obligation and responsibility to rehabilitate and facilitate successful reintegration of our inmates back into society. This we do through various programs like you've seen, and activities of which agriculture is part. This event has come as a way of strengthening our partnerships with the society at large in the said efforts to instill a mindset change, as we have witnessed some of the inmates here testifying. This job of instilling a mindset change in our offenders, we can't do alone as ZPCs. Let me say on that note, and furthering our correctional trust, we're working tirelessly to build effective teams in various aspects of rehabilitation, such as skills training and academic education, moral rehabilitation, social rehabilitation, as well as sports and recreational activities. In all this, every citizen has a role to play, and inmates should also be seen to continue benefiting from these various activities and programs, such as agricultural production, among other key areas. Hence, our trust in this context as the ZPC has become rehabilitation and production. Rehabilitation and production are Siamese twins. I think you can agree with me in the correctional context. In as far as our penal reform is concerned, in that they work hand in glove. Accordingly, one cannot have production without rehabilitation in correctional centers, lest it becomes exploitative in nature. Ladies and gentlemen, let us take note that when inmates come to prison to serve their time as pronounced by the courts, it becomes our duty as correctional institutions to provide for their upkeep as well as to correct and reform them. In this regard, rehabilitation serves as a vehicle for correcting, reforming and empowering offenders with the requisite knowledge and skills which are key for their socio-economic well-being. Ideally, when persons complete their sentences, people expect such persons back into the society having been transformed. Therefore, a prison system that retains such offenders in a worse off position than they were before imprisonment is a dangerous society. So that's why we are doing everything in our capacity to try and engage our communities so that we work together for the transformation of our offenders. Having said that, I'm pleased to bring to your attention that the aim of the Zimbabwe Prisons and Correctional Services rehabilitation programs, such as the agricultural activities, is to promote behavioral reform and empowering inmates with life survival skills in preparation for their successful reintegration back into society. When we emphasize successful reintegration, it's not about just releasing an inmate and then they walk back to the society, but we want them to have a safe landing. Our communities will encourage you also to accept them, give them all the support they need, so that they successfully come back to their lives as normal. And in prisons, we also do whatever possible to make sure when they go back to those societies, they go there meeting the expectations of the people, the expectations of the communities and the families. And this is what we have said, we can't do alone as the PCs. We need the support of the communities. You will appreciate that it is also a challenge to be released from
prison whilst one is endowed with the requisite skills but finds no conducive platform to implement same. Another common challenge experienced is the feeling of inferiority due to the dynamic and ever-changing nature of society, especially by ex-offenders who would have spent long periods in prisons. This we have seen. We have people who serve more than 40 years. Recently, if you watched our episode of Another Chance or our TV program of Another Chance, they were talking of a former inmate who served from, for more than 30 years, I think, in prison, and things change whilst they are in prison. So we need communities to assist us in accepting those people and support them so that when they come in, they can easily make a living. Notwithstanding the challenges associated with offender reintegration, among other things are the issue of unemployment. We agree, I think you agree with me that unemployment levels are high in Zimbabwe. And let alone employing an ex-offender. People, naturally, we have there is this stigma associated with imprisonment. Patinoti, uyu musungu anditi kuzokombita nevamwe mujob market anditi kunenge kwakamuomera nevamwe vanga vagara vari musociety. But we are saying, let's work together and take them as just tivape mukana wakangofanana nevasina kumbobvira vaenda kujera. I think kana takatarisa hedu pavakomana vanga vachitsanangura zvavakaita nezvavachazoda kunoita, apamborina musiyano wemunhu akasevha sentensi yake akapedza akadzokera kumba angofananawo nemumwe ari kubvawo kuchikoro kana kuti ari ngorubvawo mucommunity ane maqualifications ake akuendawo kunotsvaga basa. Saka we encourage our societies or the business industry nevamwe vanokwanisa vane mafacilities iwawo to employ our inmates and also those partners and stakeholders that we have been working with as Perere in prison institutions. I think we welcome the gesture by Nyarazo as an example that they've done today and by Sidco, that they will give them master pay so that when they go home, they will have somewhere to start from. Izvozvo zvinotibatsira tikavasapota hapana need yekuti vazonyanya kuenda kutakura macertificates vachitsvaga basa, but they can be entrepreneurs and votanga upenyu hwavo vachingofambirana nevamwe musociety. Coming to today's event, may I hasten to mention that Hurungwe Prison Farm is an amalgamation of 3 farms with a total acreage of 1,729, out of which 1,000 hectares being potential arable land. Furthermore, the farm's total irrigable land is 165 hectares, consisting of 80 hectares under center pivot, while the effective production and center pivot is 74 hectares and 15 hectares being under drip irrigation. And it has shown now 15 hectares no garden kuri under drip irrigation, and then the 74 hectares no kune chibagi chedu changa chiri under the center pivot. The farm is also located in ecological region 2B and sits on both heavy clay and loamy soils. This makes Hurungwe Prison Farm an ideal farm where in productive agricultural activities can be undertaken all year round. So we are calling upon even the farmers around or those who feel that they can partner with us in making sure we utilize effectively the 1,000 hectares that is here, so that all is there we can be doing something in terms of agricultural production. The ZPCS has the capacity to produce to self-sustenance
levels through the optimum utilization of the available resources and partnerships with the various stakeholders. Tokwanisa kuzvifidha se-organization sezvamangona zvakataurwa nafarm manager kuti panapa we can produce food for the whole of Zimbabwe prison service institutions, and we can feed the whole prison community and the community at large. I didn't want to my cabbages out, they've been selling, and there's no batsira one community menu. And we have future plans. I'm happy having strong bias towards the adoption of smart agricultural concept. But this we can't do alone. So we call upon all stakeholders or all members of the society who feel they can partner with us. Our doors are open. We can come along and work together to rehabilitate our inmates and produce for our country. Ladies and gentlemen, impartation of agricultural production skills resonates well with our economy, which is agro-based. This we agree. Hence, most of our rehabilitation activities is a bias towards farming. Given that farming is core in our lives, furthermore, most of the households within our country rely on farming. And it's because in every community, pane garden, pane kamunda, pane even different relatives, companies, asisina basa level, asisina basa grade, asisina basa association. So this, we believe, if we give our inmates who are a vulnerable community the skills that are core in building the economy and in their lives, we can make a difference. With these few remarks, allow me, ladies and gentlemen, to appreciate all our esteemed stakeholders, who include representatives from the feed houses, who are our key production experts, the media fraternity, who are our key partners in disseminating information on rehabilitation of inmates. And to Team Murungwe, officer in charge, and your team, let me say this again. We have come not as judges, nor spectators. We have come as learners, ready to share ideas, tap on the skills displayed, and I'm very sure you are happy to assist. Make sure you assist your sister stations, you assist the community. The expertise that you have is good for our country. And this gives me the pleasure to say, well done, Urungwe, Makorokoto, you have done us proud as the PCS. You have done the Urungwe community and Mashonaland West community proud. Keep up the excellent work. To our guests and stakeholders, thank you once again, and we shall continue to cherish your support. I thank you. Planning, yaitwa nenyaradzo tiri pakadoma. Ndobva ndatanga kuti zvitiri planning tiri pakadoma. Tikuita zvitiri planning tiri pakadoma. Chipeki ndobva chayo ranzi makwendo kuHurungwe. Pano paHurungwe ndakasvika musi wa 14 May. Svika pano paHurungwe. Ndasvika pano musi wa 14 May. Asi zvinhu zvenene shungu nazvo kuti kakosi kangu kaikaya. Ndina kunyatsonzwisisa zvakanaka kuti zvongopfuura here. Ndobva ndakati madzishe angu ari pano nemutungamiriri uri pano. Ndafunga kuti zvinhu izvi ndingomboona kuti ndingazvikwanisa here. Vakanditendera. Ndofarira kuti vakanditendera. Ndotenda vakanditendera. Ndi paupenyu. Murombo akati seni. Ndakatanga kuita izvozvi. Ndakatora manesari, torai mavhu kutsvaga musango muri akwani. Ndouya, ndoonesa. Pamwe pacho maofficers eprison ndibatsirawo nemupeo. Vachindibatsira mhanya kutsvaga zvimango zvari kuda, toya ndonesa mango. Maremoni, kunonesa maremoni, ndonesa maremoni. Asi chishuwo neshungu ndizvo ndakaona kuti musha uno muhombe. Urungwe musha mukuru, haudi kushaya zvinhu zvakawanda. Nekuti musha unotorwa nezvinhu nevanhu vakasiyana siyana. Saka takati takaisawo mango zakawanda, takusapulayawo. Takaisawo maremoni akawanda, takusapulayawo. Takaisawo magamu akawanda nesociety yako ano pano.
ndakaona zvakanaka nemagwavha saka so society inowana magwavha nemagwavha ari panapa achiri madiki zvawo panapa aya mawhite guava magwavha anokura mawhite guava anokura aya mared guava anokura zvakanyanyisa tobva tabva ipapo panapa tine muti wavanoti muringa muringa uyu ndinonzwa vanhu vazhinji uri kutibatsira pakubatsira kwamishonga yedu even mahebhu saka ndakabva ndakaona kuti regai nyange zvave mbeu iri shoma asi rega ndiite kuti mahebhu aya atibatsire tiri pano tobva tabva ipapo toya panapa tine magamu magamutri ndaona kuti takaisa magamutri pano tinoda mapo ekuisa magetsi tinoda mapo ekugadzisa waya dzedu tinoda mapo ekugadzira dzimba dzedu saka zvinhu zvakanaka kuti tizviite sezvo chikoro chacho ndakachidzidza pano ndiri munhu akadzidzira mukati saka ndoda kuramba ndichienderera mberi kuti zvinhu zvikwanise kunge zvichionekwa kuti ndakazionawo chimwe chikamu chandakawana chinotibatsira muupenyu saka takaita izvozvi zvinotibatsira